But I am living this life. I am looking forward. Amen. I am no longer turning back. Amen. Takuwa powerful testimonies apa ukuthi wena otinamatira ukuthi tisadzokere. If a person who is aware of himself or herself ukuthi kwandiri kuva uku andichadzokere zvekare. Hallelujah. Ma skills akasiyana mame ari digital. Pane kuti ukakwira uchida kuona kuti ndiri kuweya zvingane apa iri digital. But kunozoita vanhu vane misikanzwa vanozogoi altar nditi kuti zvirerekere kwavari. Musaonekwe uchi altar paukurarama kwenyu. Amen. Kana machuza scale iyoyo ndiyoyo haichinje. Hallelujah. Amen. Kozouya imwe nzira yekuzvinzvera iyi ndoda kugara pairi bichana nzira yemira. The word of God is like a mirror. Amen. You take it and you look at yourself. Amen. But nasi ndikuita kunge ndine turashirashi. Nasi ndikuita kunge ndikunzwa akanyota. Amen. That's the you are looking at yourself and it's at the mirror. Skin yangu saka my skin is dehydrated now. My skin pane chiri kushaika apa dumbu iri rare kwashioka iri. Amen. Pane panisiri kudya zvakanaka. Hallelujah. Pane panisiri kudya zvakanaka uri kuzvitarisa. Amen. Kuna vamwe vanhu vari kutadza kana kuzvitarisa mumira munozviziva nemararamiro aunenge waita. You can't even examine yourself. But here we are given the mirror, the word of God. Amen. Which is full of grace. Hallelujah. Which can turn the years back. My hallelujah. Which can bring joy where there was no joy. Amen. Hanzi nini ndaive nehasha ndairova chero munhu mudiki ndandisingamuone kana muhombe. Hallelujah. You are looking back and saying, God, is this me? God, is this me? Jesus, I love you. God is the mirror. Mirror inoshandisa zvinhu zvakawanda. Chirega ndikuudze vanoenda kun'anga vaya vanoshandisirwa mamira. Amen. Vamwe vari kushandisirwa ma-spiritual spectacles. Amen. Imira iyoyo yanditi. Vamwe vari kuenda kuma-TV. Imira iyoyo. Amen. Uchitoona kuti ndiyewe muriwa, but handizive. Those are divinations. Those are witches. Amen. But kana watora shoko raMwari, shoko raMwari rinongochinja zvinhu. Amen. Kana wati nhasi, Jesus, I want you to be my mirror. Jesus, I want you to walk with me in this life. Jesus, I am taking every step with you. Amen. As my mirror. Look how we encourage someone today. It was meant to be a lesson, but because of time, I am just going further and further. Amen. Take Jesus and make him your mirror. Pane mumwe akamboparidza akati kuzvinzvera ikuzi nunga makwapa. Handiti kuti nhasi how am I smelling today? Ndiri kunhuhwa sei nhasi. Amen. Ukanzwa kuti apa pasvita apa. Amen. Pauda kumboshevha. Amen. Apa pauda kumbokwesha. Amen. Apa pari kuda kumboitwa sei, kumboitwa roll-on kana kuti powder kana kuti onion ameno zvichiita. Handiti shoko raMwari rakadaro. Jesus is like that. He picks us up. Amen. From Babylon and takes us to Zion, where we sing a new song. Amen. Hallelujah. David sang a song, and they were singing and saying, by
by the rivers of Babylon when we sit down. When you sit down, you are taking a stock about your life. Amen. Because you are in Babylon, you want to come out of Babylon. Amen. You take stock of your life. Amen. And because you want to see Zion. Amen. Israel, the New Jerusalem. Amen. The holy mountain. Hallelujah. You sing a new song. That will encourage us. Begin to sing a new song. Speak to God. It doesn't matter. Like Isaiah who stood and said, God, I live amongst the people with dirty lips. Amen. They say a lot of dirty things around me. Touch my life. And Isaiah became the major prophet. Amen. Today you have chosen Jesus. Take him. You are going to be a major prophet. Hallelujah. You are going to do great things. Amen. You need to say, it doesn't matter how much you have gone away from God. Amen. Like David, you ask the Lord, search me, Lord, and know me. Know my heart. From the deep down inner me, there is something that I received, and I went into the waters and I said, oh God, I am baptized. Hallelujah. That alone should take you back to God. Amen. We saw them being retained. We thank God for that. We are seeing you going into the waters. We thank God for that. We begin to sing a new song. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kana namzera upenyu wangu nasi ndikadzokera kuna Mwari denga rinofara. Hallelujah. Glory to Jesus. It's like a mirror in our lives. Rinotiratiza mafambiro edu, rinotiratiza nzira, rinoita kuti tirarame upenyu unofadza imi. Ndinonamata Mwari kuti dai maisa mweya wokuzinzvera, umoya Nkosi wokuzihlola,
U-Isaiah yakhuluma wathi, behold God, I am a man with dead lips. Ndinogara nevanhu vanokutadzirana. Thank you God, because makaita kuti Isaiah aite a great prophet. Even today, God, we live in this world where there are many things, Lord, that are happening. Many things that makes us, oh my Father, not fit to stand before your God. Many things, Lord, that have made our life. My God, oh my Father, I pray the spirit of cleanliness, that holy power to come upon our lives. Lord, we pray for our dear brothers and sisters who are going to be baptized today, who have been received today, who have been retained even today, my Lord. Help them, my Father, as they look into their hearts. God, clean them. Make them clean in the name of Jesus. Lord, I pray for your Spirit, the holy power, to send upon us as a church, to lead us, oh my God. Kuti toita vanhu vanokwanisa kuzviona vachizvitarisa kuti hawisitiri kuvhangeri renyu Mwari, tichikufamba nenzira yenyu Mwari. Mwari, tinonamata muzita ramambo Jesu kuti Mwari tiitire zvakanaka sevana venyu, tiitire zvakanaka sekereke, tiitire zvakanaka sevana venyu Mwari, muzita ramambo Jesu. Tinonamata tichitenda kuti Mwari muri pano, munotiitira zvakanaka, munotidzidzisa, munotisimudzira. Mwari, tinotenda muzita ramambo Jesu. Amen. As we turn to round up with two sentences for my newlyweds. Amen. I want you to go and do this thing prophetically. Nevamwe vedu panapa, kana uri kumba kwako uchishandisa a broken mirror, go and throw it away. Mazvo ndatichi a broken mirror, mirror dzakatsemuka dziya chiendai monorasa. Hallelujah. Buy new ones. They will give you a true reflection of yourself. Hainyepe yakatsemuka inokuratidza mino yakatsemuka, inokuratidza musoro wakagurwa. Hallelujah. Go and throw those mirrors away. Amen. This is being impressed so much in my spirit that I should share it with you. Hallelujah. God bless you.